imwe taulisani zvemuita mabva mapera mwere makhala peneba pari kupitsa ere taulisa wazvibve pari kupisa ka wazvibva Mchembere ari kutaura kuti pari kupitsa kuri kutonhora abvi pari kupitsa ishuwa aundo akali baba ukakhala apa une tuli kumusha uko tunenga dzai kupitsa so zvichida kutubuka imi makagara mese kudai so mukomonongo ari kuti nditaure nemwana uyu munhu uyu ndiani wenyu uyu mwana wani mwana wemukorore wa baba mukuru komongo mwana wemukomongo ndiye akabara saka ini muzukuru kwandiri mwana wemukomongo ndiye akabara saka imimi maona zvakakodzera kuti ndiolite bhara remushairi aiwaka ndiri kubvunzwa nemukomana wangu ka ndaona mutoro wakaremera mwana uyu uri kuzwako handikuzivi mese makagara kudai asi ndanzi tanga kutaura nevanhu ava pamusoro pemwana upi uyu wabvunze kuti maona zvakakodzera here kuti uyu ndiye otakura hondo dzedzinza toita chikorobho here chemusha saka tauya kuti mutitsanangurire naMchembere ndiye akakodzera kudaro batsiraiwo wanotambudzika batsiraiwo vasina wamiriri batsiraiwo wanotambudzika batsiraiwo wanoshaya batsiraiwo vasina kufanira nyange wasina kufanira paganda asi mweya unoraramapo ndewamunyatene sadaro hatizivi tatouyawo kufundiswa ndapiwa mwana uyu akatakura dare hombe pamusoro peupenyu hwake ndinonyepa ndiani unogara nemwana ndapiwa mwana uyu akatakura dare pamusoro peupenyu hwake maedza kupfugama kudhonza dare iri kuti muri kunde kuchipostorika asi hondo iri apa iramba kukundika iri kuti ikashandwa nhasi yoita mazuva 3 regi 4 yadzoka moshanda wedza 3 regi 4 yadzoka asi riri kunzi pamwana uyu pari kuita mhepo iri kubuda ita senokana ichitaura ndikunyepa tisatambudzwa saka tatofamba kutsanangurira kuti tsanangurira ndiani wangu uyu mwana yandazi pane mhepo irusanganika naye pamwana uyu awana baba wati kwanza hatizviziva tatouya nhasi kutanga kufamba indichiona mwana uyu ari kunamatirwa matii mana hondo ichishupa asi mimi muri kuti kwanzi ndosaka tafamba tikuirara here muri kutaura here kuti mimi hamusomboziva dare remwana uyu hamusati marinzwa muda kutanga kunzwa inini mai ndinonyepa here kuti pamusoro pemwana uyu pane mhepo iri kunetsapa isisu hatisatambofamba naye imi mwana baba musati maiona pa tinongoona achingoita zvaanoita asi kuti tizive saka tati regai tifambe naye ona baba nauye akatanga mwana achinamatirwa uyu ichidudza unhu hwayo mhepo iyi tikuwirirana asi nhasi pana pamuri kuti titofamba kuti tione kuti chii mai ndonyepa here kuti mwana achinyengeterwa pane zviri kuitika pausoro paupenyu hwake makamutakudzaka makamuremedzaka ndosaka ndati maona zvakakodzera kuti tiite chikorobho here uraita zvina mhosva ndimi wedzinza ndimi werudzi ndimi makocheka wekwenyu itai henyu asi mwari wari kudenga wane mubvunzo nemi yopfugama fugamai pa
pamusoro wembarume, pamusoro wedzinza newerudzi. Hatigoni pamwere yenyu, asi tinorayira kamakwara nematare akaturwa paropa rake. Upemberutswa kasebenzi. Nhasi uchanziwa ba, mangwana anhonga icho, mangwana amberereka, mangwana afamba nenyika, mangwana amuka ari kuchema, mangwana amuka ari kumasapurika, nhasi amuka ari papo, asi kuri kuda kuondoka yakaturwa pari. Yatone mukati medare. Tekaira tonewo mbarume. Tiraira kamakona nemazinza. Uya. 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 Yesa! Raira hondo yako hiyo. Munochandisireko mwana uyu. Munomushandisireiko? Itongere. Akatadzei. Raira hondo hiyo. Pamba tone hombarume. Pamba tone padari. Raira tone padari. Tekaira tone nyamudzurura. Tekaira tone nguwa yakwana. Tekaira tone shiringoma. Sunungura katone matare. Sunungura katone matare. Sunungura kawadzinza vari pano. Vanoichemera kamudare. Famba. Ish. Hey! Shiraira kamakona nerudzi rwawo. Raira kamiti yakakambwa mukati memusha. Raira kamashawi. Raira kaone mapere. Raira makona tiende. Wabatwa tekaira toni. Tekaira toni. Tekaira toni. Famba nyamudzurura. Raira makungwa yambukwe. Famba, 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 famba. Wakaturika hondo paro parisiriro. Raira kama sizine mashawi yao. Raira kachikwambo chitekaire tone nguwa yakwana. Woraira kama pere nguwa yakwana. Raira hondo dzose zitekaire panyika. Uya utaure nyaya yako. Taura zvakaitwa paropa iri. Taura zvakaitwa paropa iri. Taura zvakaitwa pamwana uyo. Wafamba ropa nevedzinza. Uya. Uya. Unodeko paropa iroro. Uri kudei. Unodeko paropa iroro. Kambaira toni. Unodeko. Yeah. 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 Sunungura mafundo akabatwa. Nombone mbiya dzese. Chikwira pamusoro padzo. Hana mhosva mwana uyu. Iye wakagadzwa ipapo. Wakagadzwa. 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 Zvakanaka. Mwana baba. Mwana wenye ane mhepo pamusoro peupenyu hwake. Asaita mhepo pamusoro peupenyu hwake. Inyaya yafanira kugadzwa muri pamwe chete semhuri kana kuti sedzinza. Ndizvoka. Asi mauya henyu panapa. Amuna kukwana kune dzimwe nyanya nenhuku dziri kuramba kuuya kusuretera panhau iyo. Mauya henyu mega imimi muri kukakatana kuti dai tasvika tinzwe matare aya. Asi pane nhuku dziri kudhonzana panapa dzisiri kubuda pachena pamusoro pehondo idzi. Uyu munhu une bvuri rakaiswa pamusoro peupenyu hwake uyu. Mazwa here? Zvaanoita handizvo zvaanofanira kunge achiita. Anoitiswa nebvuri riri paropa rake. Uyu munhu ari apo anoshandiswa zvekuti zvinotobuda pachena kunyatsa kuona zviri kuita mwana uyu ka. Handizvo pamwe pacho pamunotomubvunza munoona kutokanuka. Kutonge munhu ari kumuka mumagumbezoni. Mati ndaita sei? Handisizviziva kuti iwe chinhu chauri kuita here ivi. Obhatiziva. Ndikunyepa here. Handizvo here zvaanoita.
Inyaya iri apa iyi. Unotsvaka zaire muwani. Togurunura nyaya iyi. Apa pairi apa. Hawasunzwa kurwadza kwayo ba. Asi warume chada kuti ndikutaurirei. Musha wenyu une nyaya. Kana zvichibvira vachitenda varume avo, ngavadaidze chiremba atekaira uye kotsika pamusha uri kuchengetwa mwana uyu. Orayira hondo iri pamwana uyu kuti isimuke. Yasimuka tochitangira papi? Ipapo. Nekuti mune utsotsi wekuti vamwe wenyu vari kufungidzira kuti nhombo nembiya idzi ndo dzinovachengeta. Dare riri pamwana anoberekwa akadaro. Asi dare rakabatwa. Vanhu vari kugadzira bhandi reupfumi. Kwakutora zviro zvavo kwakuya koti zhupa mwana. Mwana anoberekwa akadai. Ndarama. Mazwa ere vasharuka? Mwana anoberekwa akadai bakwete. Kwa zviri kutoenda nekukura kwari kutoita, zviri kutoenda kuita wesi. Havisi kudzoka. Asi zviri kutoenda konyangara. Nekuti zvakuti nguva yangu yekuti ndiitewo mabasa yakwana. Imimiwo muri kutiwo nguva yake yekuti muonewo mukwambo yakwana. Mukamusiya akadai hapana mukwambo wamunoona. Saka chiripo ngecho chinofanira kuputitswa mumusha. Kuti chibude pai? Chii chiri pamwana uyu? Pane urombwa. Pamwe chete nemhepo yengozi zvakatorwa pamusoro pemwana uyu nemashawi ekumuka aturikidzwa kuti papi papa ibhande nebhuru pamutoro waapa. Asi ndiri kunzika nditaure nemika, bhande riri kunzira ana baba racho. Ndiri kuvhura maoko avo kudai so. Pane vamwe vane maoko ane madhaka nevamwe vane maoko akatsvuka ropa. Asi panapa hamuna kukwana wamwe havapo. Zvino ndinoipendera sei naiwe semukazi? Unotaura henyu. Ndinoipendera kuti Peter ndiye ane nyaya, iye Peter asiripo baba navo. Ko mukawatemana kumba? Baba. Anotanga basa nyamusiba. Imi magara musuru mutsanaba. Mwana zotanga kubatana ipapa muruda mukomana wanga anontaurira secret yamuritira nomba kwenyumba. Kutsikirana mutsikirana ndani muri nyepera kusangana nemuswe namo. Muipedza kupfutsira munhu pepe. Kana kugara pasi hapana bandi zvomuita nomba kwenyu. Mukatombopumhana mimbochisana nekwana sabhuku. Pena pacho mimbokungirana zvibhakera kuda kudhaburana. Zvese zviri kutaurwa panapa ndonyepa here zvandikutaura. Saka nhasi mukati hatitemani basa isi. Jesu ndatoyo kuti muritaura hatitemani. Nekuti kune vamwe vari kuti sisi kuenda kuti kuuya kwatatoya pane atodzokerera panapa. Vatanga kuti ndiye baba atodzokerera panapa. Tatobva padare apo. Ndati uKristo mumba menyu hamunaba. Jesu amuri kuti muna Mwari. Hamuna Mwariba, muna Satani. Nokuti dai muina Jesu maiziva kurwadza kwemunhu mupenyu anofema, maisa musoro pamwe pamwana uyu. Zviri pachena chinonzi uroyi. Haudi kuswera kushoperwa kunetsaba. Unooneka nezviito zvaunoita pakazara buwa revanhu so. Mwana watinofanira kunzwira tsitsi iwewe neni nchiremba neuyu newakagara walitomunzwira tsitsi upfura imimi wabereki wacho. Asi imi murutiza. Saka utsvene uri papi? Hachadzi yakangotowa isika zvoisekira. Imi mamuda kuti agare kumurume iye aine mhepo yemurume yakaiswa paari. Muda kuti varume wangani wagare pahanza dzenyu. Ndiko tiziva kuti chinhu chikira. Ndakuudzai kuti mune nyaya ngani? 2. Mune nhau yengozi iri mumusha. 3 yechipiri yacho mune urombo hwakabatwa hunoda kunyepera kuti tipfume nokugadzira kuti matangane kumusha. Wazwa? Ndo nyaya dzakunetsa. Dzinza renyu Varanzi harifaniri kuromba. Anditi imi vamakoromora vamahwanda nekuchechi, vamaimba stereki hosana kuita utsvene kumhanya negemenzi. Jesu anogara pane munhu asingamutsani. Mukoma wako atiza pano munomutsana kumba imi. Wamuruti baba atiza pano arutaurwa nemukomana wangu uyu ndati munomutsana here kumba. Saka Jesu wacho ari papi?
iwe pindura iwe Kristo wacho ari papi wamuti kwanzi hapi Kristo anoita kuti tani rudo ndiri were rudo rwamuri kuitirana muri kunamata kuti ngazviende kuna Maria ngazviende pana chipo ndiwo Kristo here kurambana kwacho zviro zvatoitishamisa nyaya yacho hapana kana nyaya kana mhosva iri apa munorambirwa muzadzi yachembera so ida kuendepi asi makagara mazvudzwa kunzi wachadzokera wese paumba kutotanga kudzokera gadzirirani wari kuuya vamwe wamwe wakauya wanga wambosalira mbichana wari kuuya musati matiba zvikapedza kuwakunda imimiwo maakuramba wakadzi hakuna unofanira kugara nemukadziba mune pfukwa inimi misha pfukwa mati muri maKristu imimi muchituka wabereki muchipumha wabereki kuti muri waroi mopedza moti muri waKristu iwe uKristu uri papi ndianani wakwa iwe ndiwe tete kana wachipumha wana mai wenyu kuti varoi vasingagadzirisi uroi hwacho uKristu uri papi mchembero wenyu ari kupfuka uripi mchembero mchembero wenyu ari kupumha kai neiwamana uneu wakushaudairaka ndakubvondoraka mai wako wari kupumwa mukomana wangu wari kundiudza kuti mai vako vane bundu ravanaro pamoyo vari kuchema kuti dai Mwari manditora asi berekanai ndichiripo kana ndarara ndanyarara mabonera imi ari kupumwa mai wenyu igumba here mese makaudzwa mese munozviziva murora ndonyepa mchembero anogara kudii misodzi ari kuchema kana neni notompumha wachiremba pawana wangu wasina dzimba nhasi unoyi ndiye zvari kutorwa achiuya kotungamidzwa pane upi pane uyu zvikadzi ndiye anoziva dhiri kutaura kwenyu wabarwe imi kana iwe uroi hwacho bati wana wangu ngawasarorweba honi ngatimbotaure wana wangu ngawasarorweba wazukuru ngawasarorweba futi kai ndinye uroi hwacho imimi muri kumbogona unongedza mai imimi wacho makachena iri imbwa inodanana nembwa ishona ombe ndakutaurirai muchamutukirira henyu asi muzvizive kuti pamurugomora muchembere imimi wacho hamuri kumbobudirira oba nekuti misikanzwe musho yenyu ndaiona mazwa here saka musene hapana baba hapachina kupona Jehovha nyaya iripo wachembere wenyu apa imimi apa chinembamu mushati totangira papi ipapo nekuti iyemi wacho muri kuhwandawo futi nekuti mai ndiye muroi imimi wacho musiri watsveneoba ngendaa nhombo dzenyu pamikowa zamadzibaba Stebhi neJiya zawini Maikoro zekwamugodhi zezayoja zetopia zeangirikeni zasekuru nerwande zawani wetse pingirishi mkowa wani nepachapinda gonzo kitsi tichapazivirepi apa tauraitiswe zvino iwo muchakaindinyiwo unoita musangano weng'anga muchapiwa zina mhiko dzingopfutsirwa nemagaro vanhu ari pezi muipiwa zvese zina uibvi musabudeba nemoto panze usiku uyu fanike kuti musabudeba nemoto panze usiku ndiwo waitaurwazve pamukowa wamai wenyu warora waisvika vakanzi musazobudeba nemoto panyi paka pane tuhariyo twatude masoko panga paine tuhari twaturimo nemidandato yanga iripo kuti muzopiwe muko wekunzi musabudeba nemoto panze usiku hauna kungouya kubva mubhaibheri ba
wakauya kubva unge kuburikidza maunge mashandwa magadziro zvamagadzimimi ng'anga akabatsireka siyaisa miko mikuru iyi makati tichazokupa mukadzi uya ngaazoende hapana kubva mavharirwa njambo yenyu yanga iri kunetsa kubva kuvabereki wenyu yengozi yamakapara munguva yehondo hona po utengesika wamakaitaka munguva yehondo maukanganwa makanganwa here basa rakabatwa munguva yehondo ndokadari rakatanga kusunga wakunda 1-1 hakuna unoenda kumurume inoenda Harare yodzoka mangwanai Harare yodzoka mangwanai Harare yodzoka kusvikira zvizukuru aiwa ya timu yebhora mumusha zvikabata kuda kurowana hanzvadzi mukawamo ibata mukuru nidzembune ndiri kunyepa aiwa kako direct ndine umwe badzi mukomana udai asawirani nawasikana asikana ifu asawirani nawo asimudza musoro ndeuyu mukati memusha asi asimudza musoro manje wabva wazonyangadza nekuenda kopumawo zvemaisha mari apo wanyangadza ndakanyangadza tiwa sekuru sekuru wadziri ndakanyangadza ndezvirovyoti ndakanyangadza sekuru sekuru wadzirwa nekuri haasi kuramba pamambo mutasa ari kutenda kuti ndakapuma maishuwa ndiri kuti maiyo yinyi iri kuitika mwana wangu adi aramba here vabereki abvumaka kuti akapumaka maika aiwa tete angarundirambira panapa asikuda kududza ba kuti takapuma mai kumba manji kabuduke mbira munako kali kumusana tete ndakapuma mbuya ere maiyo ere ani iwewe unaopuma maika asi iwe ndio unodiwa kai imai handizivi iwe ndio unodiwa zvindikuudza wani alright yewe iwe ndio unodiwa unoudzwa kari patsi pepatsi apa namai ndikunyepa here kana ndiri kunyepa taura kuti chiremba uri kunyepa ndidzokere futi barwe aiwa handima musi kunyepa bandingandoti wari kukurukuru wavo kuti mvunda wangu wasvika handisi kunyepa musi kunyepa nochivhondora chete asi mai wakasiya umba inopiwani ndikubvunza wakaiwe mukunda mama wakasiya umba inopiwani wana wakomana kwakasiya zvizambia zvinopiwani aira katifambi tingopiwa isusu kwakasiya mabhasikiti anopiwani airai hatisunomira panzira anoendesa kupi ja awo vaendesa itori izvo vakapumhana miendesa kumba kwacho chichemo chekuti ndapumwayo kumba kwacho wakatambira here wakatambira here izvo vakati tikuenda komangana kumba kwedu hanzvadzi dzacho ziri kutodududzawo kutokikawo futi kuti aiwai ichirwa mhanda iri gomo newamutasa iri ari kwimba aiwa mune zvinhu zvenyu akungouiba kumba kwenyu muda mune zvinhu zvenyu handingakuhwandiba zvi ndati munenyi bambo ichona wambeya nendataura zvimwe zvacho zvetudaidzira pakazara chinyi wanhuba tinongondofukidzira ngendawamwa wazomwe mvura bapamba penyu tinongondoti mune zvinhu zvenyu tete mune upfumi kumba uku hamuziviba machira anga ari pamba akaendepi handiziviba ini machira anga ari paumba akaendepi asi machira aya kana wedzidza rekwawo awanonge wakamirira pamachira aya machira aya anga akatsvagwa nadhiya wari wairi ndokutsvaka machira awo mukati memusha
ndokunge mukomana aimirira zveshuwa zvaita mai. Asi mukomana anaunga achizogona kusimudza musoro basa gwaimani. Asi aingoramba ari kudai so Sekuru weso. Ndunyeba. Ndunyeba ere wakomana. Aiwa, amuchadairika. Makunyarara ne? Makunyarara. Adini ndima uyakode naye. Ndakukudzaika kuti amai vanga vaine machira. Andina kutora kuti papa nenyaya yetu hari. Uri kuzwa? Paita nyaya yetu hari. Wanzi tunei. Vanodai wakakwadi mamba ngenjera. Tingodokira tikutatetse. Machira ane pasuro dzawo. Pane machira. Kwaitobikirwa tumamba. Tuipirwa so. Saka imwe mamuru tinyoka za mamuru tswera uona minera. Mamuru zinerere nyini. Oi! Muinerere nyimwe muiti goreno mauraya 5 paumba. Goreno yakuri kuya zvezina. Goreno yakuri kundouya zvezina. Munochengeta inozvinyingo chengetwa nyoka. Snake park. Izvo zvirutaurwa nevanoziva icho chizungu. Meni wabvifineki paki peno. Evo yenyoka ngatise pasaidi. Kwaya mazizi adaonera vanhu pamikowa yinyi. 6 yokurokora mhara pakati pemikowa nzicha. Oi! Munotai kunzwa? Murutaura zvekuita kunzwa. Ko zvinofamba pamusoro pemba. Mazizi ekumba konya nenzondo. Go! Sauti yematombo yamunomwaya pamusoro iyo unomwaya paumba pevanhu sauti pamusoro pemarata unomwaya ere ivo. Munoda kuti nitaure kwakawanda pane vanhu nyika yetsiri kukona. Munoda kuzvifumura? Makasimba? Kana makasimba torai chiremba uye murove bhesi riri paumba penyu. Asi motosimba anouya wacho ngange akasimba. Saka nawo yamusikana itodidi musevenza. Tati torai chiremba uye paumba murove bhesi riri paumba penyu. Ndikutaura wani. Na iwe tete. Isho nentora isunzwika. Baba kubva atenga majira ekukumikidza zviri kuna mai. Bowatora tsvina dzawo bowaisa kunani? Kuna mai. Nhasi anopumwa ndiani? Ndimai. Mai kuda kuti feretete kumba kwawo varamba utambirwa. Ati uku zvaoma. Asi anondotaura kuti baba wenyu ndiye adondipa zviro. Baba wenyu alipi? Kana imimi mega pasiri kuti kuchoperwa ba. Imimi mega totaura 1 Murutaura kuti tsoro yanga utambwa pomba penyu na baba ina menyu yakachenere. Mpasina kuti maprofitwa ba. Ndati tsoro yaitambwa na baba ina menyu pomba yakachenere. Iwe taura kuti taiti vaigadzirisa Sekuru asi muchai wakaita baba zvapano uchaziva kuti totangira pati matogumira papi. Sekuru ndiye angarogadzirisa. So right. Saka izo baba aenda muchudi ramba mugadzira Sekuru achinja ere. Aiwa kamusata atuziva bazvi. Baba aenda andizvoba. Mamugadzira Sekuru ka. Andiri mukoti kurekera kugadzira kwamaita Sekuru nekurekera kupikira mida kuti postori ndipo vapanyanduka musha makundura. Baba wacho wakatosiya ati namatai anakuudza iba kuti zvinhu zvamuzorigoniba izvi. Enda henyu kuchecha muzorigoniba anosiya kutaurira iba. Inga akataura pachena wani. Saka imimi zvamamuri dzamuzorigoniba mamuri zvinyi. Aiwa ndiri kubvunza. Zvamamuri zvinhu zvamuzorigoniba mamuri mabhazi. Mamuri mabhazi. Manduwe. Ndiyo mabhazi acho manawo aya nyamisi aya. Amurudzokera kuvarume. Izvo muri urarwa zvinyi zviri kuurarani. Wewe tete. Ndikubvunza metse. Izvo muri urarwa zvinyi zviri urara vanhu.
sudairaka imi mamusatiba chibvunzai murora wenyu kuti nyaya iyi yairunetsa ere mumba make uyari yapo kurapa kuita musikana zvakajekera wani uyo ing'angazve chirembazve madzinza matatu hazviitizve mitupo 1 2 3 yuda kupinda mudare 1 yo haiiti bazve imi mune wenyu mutupo uyu ane wake mutupo unofanira mutete unodaira uyu wodaira uyu wodaira uyu madzinza aya hazviitika ngatidzoke panhau yedu pamusikana urapa chiremba muri chiremba dhokota muda kunzwa ichi wasunga mutatu muri rutende apa tatekaira tagara pasi apa tasunga dare wapembera chiremba wagara padare rako muri rutende wako imi bambo aiwarisa mururu mwanasikana tokwadi arapashuwa aiwasimuka mashawi akachena murutende apo kaigaretoni munonyepa mweya mutsvene waMwari iraki chipo pambatoni bambo kana muda kuti basa libatwe rakachena tangai magadzirisa hondo iri mumusha yamakazvarirwa iyi ndokuti rutendero rwebasa ruende mberi asi nenharo muchambokakata zvakadaro asi zviri kuitwa mai ndizvo muchazoguma mati kuitwa nokuti mashawi apa ndaaridzira mhururu apa ari kuramba ari kunongedzera uko kumachira amaiyo uko kune zvakabatwa mumusha asi pakubatwa kwakaitwa zvinhu izvi ka zvakaitwa kunge zvakanaka wachiti ndisekuru iwo ari kuziva kuti pasi pesadza pane chii tangai machenesa mushabama hamuna kule kwamunosvika pamunopumwa kutotanga kumurume kwacho kuti muzotodzingirirwe mama akutaurwa zvakaipa zvichaguma zvakuti pamuri kusima kuti hariruya handiti panosara pari kumuka mutauro kumurume zvatotaurwa zvatatu zvato saka ndazomanikidza kuti ngatimbouyo pano apa mukwambo bva ataura kuti mwana wenyu ari kubata tunhu zvinotsaukana makwandiri ndizvo sekuru ndizvo handitaurire ndakumba kwenyu neurapi wako wakandiroya nhasi unoyo ndichibata mwamuna wacho ndichiisa apa kuti ndione zviri kuwirirana murume nemukadzi mumba munonyepa imi mumba momaita hohoho mumaita majongwe mumba ndatodzingwa sekuru akati iwe uri kuzviziva uri kundiroya wakandisheka ngebanga rako imimi akatambira mudzimu wenyu uri kurapa pamuri ndiani ndiye murume wangu muri 2 futi maiyo nemurume wake iwewo nemurume wako asaundidzinga ndaombera ini ameno imi hanzvadzi izvo iwe wakatambira namudzimu wari wangani wakatengera machiro wakarongedzera wari wangani tiri 2 nhasi zvaforongonya manje paiuya sauti nenkuku wanga urudya wari wangani achiguta ndizvoka aiwa kiu chiremba ari kurapa basa wachidya wari wangani nhasi zvazoswinya kwanzi futseke ndaomba kwenyu
Bata Mukotsanjera yemdali. Waramba. Wakandondizingana nditora mziyeko. Nhasi watondichinjira kuti wakayako ndimanikidza kutora mziyeko. Saka tanga wadzokesa mziyengu tozofamba. Asi takamti ngatange tafamba kuti ndamucheka ngebanga. Akatimangarira akafogese. Uye ndiye ambopuwa chance yekutaura chii. Ini bandatonyima kazusataure basi. Asi mimiwo hamusi kuona, asi imi ndaomba kubvunzai wazukuru. Nyaya yekurapa inotambirwa nevanhu vari 2 chete murume nemukadzi. Mukurapa nemudzimu wekupi imi? Kumba kwangu. Kwamakaberekwa. Zvino Mukotsanjera anoenda kutambira here mashawe ekumukadzi asina kuziviswa natezvara. Ana utombobvunzwa ba. Watozvakayo zvako zvakatonaka. Angada tatotaurawo bataura yena murume wacho iye pada usumuka basi gara basi. Pada usumuka gara basi. Asi wakatoronga ari wega isu kuzondozwa kuti mbudzi idzi maswiti raisi yai mukadzi wangu akurapa macertificate aya. Rezinhata nerekuchechi. Saka zvese wabvira urambidza hapana nechamboti bufuba. Tikarohwa nenyaya. Pasina chitambotsangana Aiwa, aenda kupi mambo apa? Ina bvimzimbire iyi baba. Muchatodzokera futi kudare ribate mwamunadzokere wanhu ava uyu apa. Tinombobvunza kuti baba anga akamirira uyu achitambidzwa zvinhu zvake zvese ndiani? Hapana basi. Baba uye ndiye ngauyi apa. Ndiye. Asi naswabvira ndinambira pachena Sekuru. Saka muri kuti inazvo. Hatina kupuwa chance yekutaura tatsikirirwe. Saka mwaona tazouya kuti tichenesewo kuti tono. Zvinohwadza Sekuru, asi ndiyo indifambisa. Nokuti hatina kupuwa mukana kuti iye ndiye andopuwa mukana kuti abva atoomberera. Zvese zvekunyepa zvanga aritaura zvisina bvira zvamboitika. Zvese zvekunyepa. Nditori guwa. Kuti ndakamubaya. Bangara wakatora wewe. Kuti mudzimu wedu akatotambira akatowakira imba inozi sejari. Achitoya akatotenga motikari. Motikari ndio yaukilema kuti motikari yangu idzokesere motikari nokuti mukadzi wakatora motikari. Saka ndidziva kuti ndambokorongera zvako zvebanga. Mose kwanzi criminal case. Bozi matora apa ndiye akati zvinhu zvako zvese zvakashanda nebanga rako. Takuroende kumba kwako. Obva ati haya motikari kurongedza zvinhu zvazvo kuti motikari ndinotobhadhara. Asi nhasi wapidimuka wati kwanzi ndatorwa zvinhu zvangu inini padare. Daribva ratoti ashiwa zvinhu zvatorwa. Zvikazwi ari kuya ari gurupu kumba kwangu kuya pana basekuru ndindabvira kuti ngatiuye pano. Noti inini handina chandakaita kwaari basekuru. Kana chiripo hanga dzangu ndidzo dzitaubvira mutsananguro ndakaromba ndikamuuraya ndikadini. Pachena wanyatsozwa. Wapuhwo mukana. Aenda kupika mupurisi wa mama. Mvura konditsvinyira asi ndiyo indifambisa. Hatina kumbopuhwa kana chance yekutaura kana. Pauti enda umba kwako ngoti umangara kafura pamumba ndisoni. Iyo zvinhu utopembera kuti ndatowina. Asi ndiye akatambira mudzimu mumbamo. Mudzimu wekumba kwedu siri kutambira kumba kwake. Akatouya nekotenda kuti tizoziva kuti mwana ari kurapwa. Uya nembudzi nemakurisa kuti handa yako kutenda. Asi ground wadzase kusanda ground. Ngati vrozwa kuti ndakaromba here. Mambo. Inyaya ichada kudzosodarika iyi. Yakamira sei. Awanhu awaka. Murume munhuyu ndiye akamiririra ubamba utambira kurapa kwemukadzi uyu. Imwepo hanzvadzi yenyu yobva yaroorwa ndizvo. Mukotsanjera obva amiririra kutengera mukadzi machira mabanga zvese. Wabamba wacho asingazivi. Munotonga muchiti. Kwakutoenda naye mung'anga kugadzirisa kudzora mafuta emapipi zvese kamani. Sekuru ndiye. Ndiye asi nhasi wandirambira. Yatobva mudare nhasi nyaya. Saka mimi munobati chii? Kana zvo zvabuda itodzoka kuti mudare. Ngaidzoke nyaya ibude pachena. Iye anoenda komirira mwanasiri wake. Nhasi akuti hwahuroyi handizvoba. Akatambira huroyi wacho ndiye. Ndiye wakatambira. Yesh. Wanhu vese pano handimamubhadhari padare nhasi. Changamira ati ndine question mark handizvo. Kunani? Kune murume wandizvo. Pamwe ndashasha wangu. Changamira watoti ndine question mark chamboiongorora. Saka chiremba auya mese muri panditika. Yazi chadzoka futi baba wachadiwa futi kudai. Hazviti waroora mukadzi wotambira mudzimu wekwatezvara uri wega. Nhasi uno hwahuroyi wakutanga kuti hwahuroyi asi masiwiti makadya mese. Mabhurangeti wakafuka. Kutengera machira ndiwe. Wakamotika ndiwe.
Aiwa zve. Ndashaire munhu ndirisenza. Kana ndatonda dzangu dzizo ndakaromba here. Ichanakidza iyi. Imwe chimangala iwo manje dzosai kuna mamba kuti wakatambira mudzimu wemwana wedu ukamirira ubambo hwekurapa kwemwana wedu isisu tisiripo bandaunde mudare ngaisangane chikabangane chikabudura ndakuona mukuru namudiki bosi waita utsotsi hwekuchenjera kutaura kudai soka. Aiwa isiyo nhau yedu. Ndikambobva kuti pamakatambira mashawi yakarapa, ngiro zimwe yamusene yakarapa. Hama yacho yanga iripo ndiani? Hapana basi. Pamakaendesa bandiko kumba kwacho muchiti munhu akurapa. Akanga ambomirira zvinhu zvacho ndiani mambo? Ndizozo. Ndiyo ndirukanira futi kuna mai wako iwe. Rosemary Masheka Nzembe. Ndiyo ndirukanira futi kuna mai wako. Bambo akuenda kotengera mkunda siri wacheba machira. Ofekedza mudzimu siri kufukidza mwana walidzi machira pasina hama zajoba. Nasi yasunga. Aimi. Amali Sekuru jani. Aiwa kana. Matembere ndikupotsa shona here. Ungapfekedze mukadzi wako mudzimu wanatezvara vasingazvisiwi. Anopfekedza mwana wawo walidzi wemwana. Andizvo here? Nasi uroyi wakutanga kuti yowe ine daroyiwa ine iwe ndiwe wakapfekedza uroyi ndiwe uri kuziva uroyi wacho iwewe. Simukai padare rangu hambai. Azviita mambo. TV inonakidza zvikuru.